You are now watching Zimbabwe Entertainment, fresh from the source. Penyedu makadiwo mseyamwa munofara here nyamashisha aiwa tiri kuvara zvikuru kana nemi muchititsika mudare rakadai dare ranagwenyambira aiwa tesuwo tinotenda tinonzwa kufara tinonzwa manyukunyuku chaiwo chaiwo tiri pano tiri kunzwa iyo inonzi hanzi Mbira Explosion. This is 2012 Zimbabwe Entertainment live from Mbira dzenharira tine maungira enharira
Nyamasvisva, munokwanisa kuti udzawo here kuti ndiani anonzi maungira enharira? Maungira enharira ndi Nyamasvisva. Kuti Nyamasvisva ndokuti deze, ndokuti mbira kwacho ikoko. Chikwata ichi chakafomwa muna 2005 pamumbira dzenharira. Ndopandakafoma chikwata icho chinonzi maungire enharira. Aripo nanhasi anova ndiwo ari pamusoro pezvikwata zvese zvinoridza mbira muno muZimbabwe. Nhasi taona Maridza naSamaita vanova ivo baba vedu, sekuru vedu, mbira dzenharira Samaita. Ende maridziro amaita ini nhanzi andinambowaona muupenyu hwangu hwese. Right, maane madamba refu mangani kana kuti maalbums mangani kubvira pamukafoma maungira enharira? Ndane madamba refu anokwana kuita pachishona tinoti mashanu, pachirungu toti 5. Rekupedzisira racho ndakarirekodha mu2010. 2008 ndakazonorekodhera ku States, ndokwa ndakazonorekodhera iroro rinonzi Urongwa. Ndatenda hangu. Anyway, you've been watching Zimbabwe Entertainment live from Zimbabwe. Ndatenda hangu. Nyamasvisva. Ndatenda zvikurusa kuna vadare vese vanoteerera mbira kana mhiri kwemakungwa kana kupi. Tinotenda kuti rambai muchitsigira maungira enharira Nyamasvisva.
Thank you very much. Makadisa maita. Makadiwo mseyamwa. Ndaona marovero amaita show ya nhasi kusanganisira imi nemaungira enharira. Aiwa, kwanga kusingadanwa anonzwa. Aiwa, rinotendwa kana rakadaro nekuti idare remagwenyambira riri kuita yatinoti isusu mbira explosion. Nepamusana pekuti mbira kuya kwakaita chirungu ichi chidhuna ichi. Aiwa, zvakambonzi vakatipa mabhaibheri. Iye zvino ivo vasiya mabhaibheri, isu ndisitatora mabhaibheri, nyika vanga vaenda nayo nebhaibheri. Saka tikati aiwaka deze ndo richadzora zvese munhu mutema womuzimbabwe. Mazvinzwira tiri pano paSports Diner naSamaita mbira dzenharira. Baba wangu vakuru vembira dzenharira. Aiwa, ini ndinotenda. Right, you gotta stay tuned because we are live in Zimbabwe. We're gonna be showing you all the exclusive from Zimbabwe. Ndatenda hangu Samaita. Tinotenda mseyamwa chamba mushonga. Uya uone vana vane maenda chamba mushonga. Kana wada kutimba kana kugobora chamba mushonga. Tinotenda mseyamwa. Ndatenda hangu Samaita. You have been watching Zimbabwe Entertainment, fresh from the source.